Welcome, welcome pa Zimbo News. Uchangotanga kuti batira muzvara nhasi ndinokumbira kuti usubscribe wotena on the notification bell so that patichadzoka zvine imwe post uchango uchingozvionera pano pa Zimbo News uchange uchiona maupdates akasiyana siyana ari kuitika muZimbabwe nedzimwe nyika dzakatikomberedza. Ndinokumbirawo kuti usubscribe, ndinokumbirisisawo support yenyu inotisvitsa kure, ndiyo inoita kuti tirambe tichitsvaga nyaya dzachona dziri kunetsa dziri kuitika muZimbabwe nedzimwe nyika dzakatikomberedza. Aiwa zve muchange muchizvionera. So today ndiyo ine audio iyo yandirawo kunzwisai Mukadzi wa Greatman. Ndofunga mukuzenya yakambopisa kumashuroko chinzi Greatman abatwa chinzi mwana ahasi wake ndewa Suluman. Aiwa, mukadzi wa Greatman asina zvicho chwadi chakazara kuti mwana ndewa Greatman, ndiwo baba zvima DNA test zvezviya. Ese anga ari manyepo, hapana ma DNA test akamboitwa. Asi mwana ndewa Greatman. Tinge tiri mumba tinge tichiona yedu avo vekunze ndovanenge vaida kutaurisa. Hanzi siyana inemba yedu mudoti paradzira musha wedu. So zvinzwire wega audio chiona otaura zvinofunga mucomment section kuti ari kutaura chokwadi here mukadzi uyu zvanga achitaura kana kutoti ari kuisa manyepo. Aiwa, tongoti imba yavo ndairopafadzwe ndazvirambe zvichifaya nemutoro wanga achitoti inini Greatman ndinomuda. Aiwa, tongoti mwari ndavavaropafadze, relationship yavo ndaienderera mberi. Zvinzwire wega audio. Nhasi ndatombokupindura imesi handigare nemurume wangu wadzesa anenge achita mabhizinesi ake ende nichitsawo zvangu zvanenge nichitsawo uye sei ndichingonzi pesi ndifanga kugara nemurume wangu. Asa unogara newako kwaachenda ubasa. It's a odd. Hai chena, you say I'm not divorced. Ndichiriko. Handi divorced zvokumhanya. Handi siye murume zvokumhanya. I'm still there. Ndichiri na Greatman and we love each other. Ah, ne sweetheart. Tumasati benditaone ngozwa nemurume wangu tototo kana achinga akutsotsa Jessica. No doubt on the chance when answer your come words. No shall make you a mamma beachy and my young one never me and I shut him cuts on as a day, but you combine and catching go yawan. I could not come to Boyenda. Diribo and the woman runs and was maybe 1 dollar or both were up or so say or bones if we are a banach on go. My way and Babong Shum and Sega. Sanya bero ane mwana mukadzi wake mumbau chanzi mukadzi wangu akazodai so yozobvosa misa chino chinenge chinyamuko uchedze izvo zvaunenge waudziwa tinenge tiri kwese sakadzi womuzimba ndati timbope zvokumhanya saka ma settlement yekusangwe kwekuti munhu akukumbira Jessica ende anozvara kuti mukadzi wangu haite zvakati apa ndiye ndiripo zvangu kumba mari achindipa yese mukwane asikana chitidzenyi hai anorise mwana ndo wababa vako. Waka fana makuma house kumaona. Kandura chize karani. Kaka. Oh. Ona kumairu. Mwana ndo wa baba wako wanzu. Uso tenga yemi.